Makadini vadiwa vatereri, makadini vana vaMwari kumativi ose mana enyika yokwedu, makadini vanoda Mwari nevanomushumira, vanomunamata nevanomufarira. Ndiri kukwazisai panguva ino yamangwanani nezita raIshe vedu Jesu Kristu. Mwari wokudenga ngaakuitirei zvakanaka, akuropafadzei. Tinosangana mangwanani ano panguva yeshoko raMwari. Ndini wenyu Reverend AD Madawo, Bishop AFM in Zimbabwe. Ngatikotambise uso ndinamate satapinda mushoko redu. Mwari wokudenga, baba vaIshe vedu Jesu Kristu, baba vazere nengoni nenyasha, ropafadzai nguva ino yekushumirwa kweshoko renyu. Batai miromo yangu muizodze nesimba ramweya mutsvene. Mashoko andinotaura akomborere, anatse, atsiure, arayire, adzidzise, avhenekere vanhu venyu, avaitire zvakanaka. Rangarirai vari mudzimba dzavo, vari kufamba. Rangarirai vari muzvipatara. Rangarirai vanochema. Rangarirai vanotambudzika. Muvaitire zvakanaka. Mudzore vakarashika kuburikidza neshoko renyu. Mukomborere vana venyu vanokudai nevanokushumirai. Muvaitire zvakanaka. Shoko iri ngariitire umwe nomwe acharinzwa zvakanaka. Ribate mweya noupenyu hwake muzita raJesu Kristu. Amen. Mangwanani ano tichavhura magwaro edu maviri kuna Mateo 26 pavhesi ya28. Mateo chapter 26, ngati from verse 26 to 28. Mateo 26 verses 26 to 28. NaVahebheru chapter 9 verse 15. Matthew 26 verses 26 to 28. Inoti iyo, vakati vodya, Jesu akatora chingwa, akachiropafadza, akachimedura, ndokupa vadzidzi vake, achiti kwavari, torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu. Akatora mukombe, akavonga, akavapa achiti, inwai mose pauri, nokuti iri iropa rangu resungano itsva. Iri iropa rangu resungano itsva, rakadururirwa vazhinji kuti vakanganwirwe zvivi. Tichaverenga zvakare kuna Vahebheru chapter number 9 pavhesi ya15. Vahebheru chapter number 9 pavhesi ya15. Nemhaka iyo, iye murevereri wesungano itsva, kuti rufu zvarwakasvika kuzodzikinura avo vakadarika pasungano yokutanga, vakadanwa vagopiwa chipikirwa chenhaka isingaperi. Ndiri kuda kutaura mangwanani ano pamusoro wenyaya unoti ropa resungano itsva. Ropa resungano itsva. Rugwaro rwataverenga rwakaitika neusiku Jesu paakapandukirwa naJudhasi Iskarioti, neusiku Jesu hwaakatengeswa naJudhasi Iskarioti. Bhaibheri rinoti vakange vari muchidyo vachidya. Kana uchida kuziva nyaya yacho unoiwana pana John 13, John 14, ichidzika Jesu achitaura mashoko okuonekana navadzidzi vake. Bhaibheri rinoti vari pakati pokudya, Jesu akatora chingwa akachiropafadza, akachimedura, akati uyu muviri wangu. Ukaiverenga kuna vaKorinde, Paul unobva ati wakati muviri wangu wakamedurirwa imi. Vapedza kudya, unotora mukombe, unovonga, unovapa, unoti inwai mose pauri, iri iropa rangu resungano itsva. Iri iropa rangu resungano itsva, rakadeurirwa kana kudururirwa vazhinji kuti vakanganwirwe zvivi. Ropa resungano itsva rakadeukira kukanganirwa kwezvivi. Ropa resungano itsva rakadururirwa kukanganirwa kwezvivi zvavazhinji.
taverengesa zvakare kuna vaHebheru, inoti iyo Jesu ndiye murevereri wesungano itsva yaakamisikidza neropa rake kuti dzikinurwo itike, dzikinuro ivepo yezvivi zvakaitwa musungano yokutanga, kuti vanhu vanodamwa zvino vagamuchire chipikirwa chenhaka yokusingaperi. Jesu paakaroverwa pamuchinjikwa, sungano itsva yakavapo. Jesu paakabayiwa pamuchinjikwa, ropa rake richiyerera, ndo pakagadzirwa sungano pakati paMwari navana vavanhu. Mwari watinonamata ndiMwari wedzisungano. Dzimwe dzacho ndichadzitaura tichipfuura tichifamba. Sungano itsva yakatora nzvimbo yesungano yekare. Ukazoiverenga kuna vaHebheru, unoinzwa ichiti tinotaura zvesungano itsva nekuti yekare yakapera basa. Yekare yakatadza kusvitsa vanhu paya paidiwa naMwari. Yekare yakashakara, hatigone kutaura nezvesungano itsva iyo yekare ichiripo. Iripo iyi itsva yakariplesa, yakatora nzvimbo yesungano yakare. Sungano yakare ndiyo iya yakagadzirwa pagomo reSinai. Mozisi paakauraya mhuka akatora ropa akarisasa pavana vaIsraeri. Iyi sungano yatiri kutaura nezvayo itsva isungano yakamisikidzwa naJesu, kwete pagomo reSinai asi pagomo reCalvary, kwete pagomo reCarmel asi pagomo reCalvary, kwete pagomo reArarat asi pagomo reCalvary, kwete pagomo reOlive asi pagomo reCalvary. Sungano itsva iyi iri kutaurwa naJesu, yaanoti iri ropa resungano itsva, torai munwe, iri iropa resungano itsva yakaprofitwa kuna Jeremiya, asi ndichaiverenga kuna Hebrew chapter 8 kubvira paverse 8 kusvika pa10. Inoti iyo, nokuti unovapa mhosva achiti, tarirai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Ishe, andichaita navo sungano itsva neimba yaIsraeri uye nemba yaJudha, isina kuita sesungano yandakaita namadzibaba avo pazuva randakabata ruoko rwavo kuti ndivaburitse munyika yeIjipita, nekuti havana kurambira musungano yangu, neni ndikasava nehanya navo, ndizvo zvinotaura Ishe. Nekuti ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri kana mazuva iwayo apfuura, ndizvo zvinotaura Ishe. Ndichaisa mirayiro yangu pakufunga kwavo napamwoyo yavo, ndichainyora, ndichava Mwari wavo, ivo vachava Mwari wangu. Haleluya. Sungano itsva inoshanda mukati momunhu, inoita kuti kubva nechomukati munhu ade Mwari. Pantaverenga apa paitaurwa mashoko akataurwa Mwari kuna Jeremiya 31, ndichaita sungano itsva navana vaIsraeri, ndichaita sungano itsva navana vaJudha. Sungano yandakaita navo yekare havana kuichengetedza, havana kugara mairi, havana kumira pairi. Pane mubvunzo waunogona kubvunza iwe, wobvunza kuti zvayakanzi isungano yaIsraeri navaJudha, ko ini muzezuru ndinopinda papi? Ko ini mwana womunhu mutema ndinopinda papi? Kuna vaEfeso chapter number 2 verse 11, Paul unoti, rangarirai kuti imi kare makanga muri kure naMwari, kare makanga musina Mwari, makanga musina Kristu, makanga musingaverengwi pasungano dzaMwari, musingaverengwi paungano yaIsraeri, musingaverengwi pazvipikirwa zvaMwari. Yobva yati asi zvino makaswededzwa pedyo muropa. Ndosaka tisanga achitaura pamusoro peropa resungano. Takaswededzwa pedyo muropa. Ukaverenga Matthew chapter number 10, unonzwa Jesu achituma vadzidzi vake, nekuna Luke chapter number 10 unoti endai munoparidza evhangeri, munotsvaka makwai aIsraeri akarashika. Pana John chapter number 4, Jesu achitaura nomukadzi uya weSamaria, unoti imi vaSamaria hamuna zvamunoziva, munonamata zvamusingazivi, nokuti ruponeso ndorwavaJudha. Umwe munhu obva amhara ipapo
oti Jesu akavinga vaJudha, Jesu haana kuvinga isisu. Amuka kuvakafa, ropa rake resungano radeuka, unoti iye endai munoparidzira marudzi ose. Nesuwo ana museyamwa ndopatakapinda, ana musoni ndopavakapinda, ana gushungo ndopavakapinda, ana samanyanga ndopavakapinda. Tinopinda munyasha idzi nekuda kweropa resungano idzva, nekuda kweropa resungano idzva. Patinogamuchira Jesu semuponesi wedu, patinotendeuka tenda kuna Mwari, tinopinda musungano iyoyi naMwari yakagadzirwa naJesu burikidza neropa rake. Patinogamuchira Jesu tichitendeuka, tinova vagoverani musungano iyi yaMwari, tinova vagoverani munyasha dzesungano idzva, tinova vagoverani muzvipikirwa zvesungano idzva, tinova vagamuchiri vemaropafadzo esungano idzva. Mwari uyu unova Mwari wedu, isu tova vanhu vake. Kunyangwe takangasina kunzwirwa nyasha, tinenge tanzwirwa nyasha. Kunyangwe takange takarambwa, tinogamuchirwa muropa resungano idzva. Ndiri kutaura nezveropa raJesu Kristu, ropa risina mhosva, ropa rinoyera. Pane maropa mazhinji akadeuka, asi raJesu parakadeuka, sungano yakagadzirwa pakati pamarudzi naMwari, sungano yakagadzirwa pakati pavanhu naMwari. Iyo sungano yaJesu, sungano idzva, iri nani kudarika sungano yekare. It is superior to the old covenant. Verse number 6 ya Hebrews chapter 8 inoti iyo, asi zvino wakapiwa basa rakanyanya kunaka, sezvo ari murevereri wesungano inopfuura nokunaka, yakasimbiswa nezvipikirwa zvinopfuura nokunaka. A covenant that is based on better promises and better things. Inopfuura nokunaka, inopfuura sungano yakare. Sungano yakare yakanga yakamira paropa ramakwai, yakanga yakamira paropa remakwayana, yakanga yakamisikidzwa paropa remakondobwe, yakanga yakamisikidzwa paropa rembudzi. Asi ino sungano idzva inomisikidzwa paropa raJesu, inovapo neropa raJesu, inosimbiswa muropa raJesu. Ndosaka Jesu achitora mukombe uyu munwe, nokuti iropa rangu resungano idzva. Sungano yakare yakanga ino muprista wainzi Aroni navana vake, asi Aroni navana vake vakafa vakapera. Asi musungano idzva, muprista wedu mukuru ndiKristu Jesu, wakafa akamuka. Jesu wakafa akamuka, zvichireva kuti uprista hwake hunogara nokusingaperi. Uprista hwaJesu huripo nekusingaperi. Ropa ramakwai, ropa remhuka raikavha, raivhara zvivi. Gore negore pana Leviticus chapter 16, muprista waipinda panzvimbo tsvene-tsvene akatakura ropa rembudzi achinorisasa paaritari, achirisasa pachigaro chenyasha, pa-ark of the covenant, pa-areka yaJehovha. Asi raJesu harikavhi zvivi, raJesu rinobvisa zvivi. Ukaverenga John chapter number 129, Johana mubhabhatidzi achiona Jesu achiuya, unoritarirai gwayana raMwari rinobvisa chivi chenyika, gwayana raMwari rine ropa rinoshambidza. 1 John chapter number 1, Johana unoti iye patinoreurura zvivi zvedu paverse number 7, ropa rake rinotinatsa, ropa rake rinoshambidza, ropa rake rinobvisa zvivi. Gwayana raMwari ndiJesu Kristu, une ropa rakadeuka nokuda kwako newe, ropa resungano idzva. Sungano yekare yakapera basa, tiri musungano idzva, vana baba nana mai, tiri musungano idzva, vakomana nevasikana. Pakaroverwa Jesu pamuchinjikwa, Bhaibheri rinoti paive neketeni mutemberi yaipesanisa nzvimbo tsvene-tsvene nenzvimbo tsvene, yainzi vheire. Jesu paakadaidzira achipa mweya wake kuna Mwari, achizvapera, Bhaibheri rinoti temberi, vheire iroro kana keteni iroro rakatsemuka kubvira kumusoro richienda pasi, zvichireva kuti sungano yekare
yapera, sungano yekare yabviswa, sungano itsva yapinda, sungano itsva yatanga. Ani nani unotenda wava neaccess yokupinda munzvimbo tsvene-tsvene achizvinamatira pamberi paMwari nezita raJesu. Tava nemuprista mutsva, muprista mukuru mutsva wakapinda munzvimbo tsvene-tsvene isina kuvakwa namaoko avanhu asi yakavakwa naMwari. Saka iwe neni hazvinei kwatakabva, hazvinei zvatiri, nekuda kweropa iroro takupinda munzvimbo tsvene-tsvene, nekuda kweropa resungano, nekuda kweropa resungano tava neaccess yekusvika kuna Mwari, naMwariwo unosvika kwatiri. VaHebrew chapter 10 yoti neropa iri tinopinda munzvimbo tsvene-tsvene. Hana baba nana mai, pandiri kupedzesa, Mwari unokoshesa chinhu chinonzi sungano. Pese Mwari paakaita ukama navanhu, pese Mwari paakafamba nomunhu, une sungano dzaanoita naye. Kana uri muverengi weBhaibheri anoriverenga zvakanaka, uchaona kuti Mwari wakaita inonzi Adamic covenant, yaanoti ngandisikei munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu, timupe simba, timupe ushe, atonge pamusoro penyika, pamusoro pegungwa nepamusoro pemhepo. Mwari achifamba naNoa, Noa paakabuda muareka, Mwari unoita sungano naNoa. Mwari wakaita sungano naAbhurahama, naIsaac naJacob. Dhavhidha iyeyu anonzi Jesu mwanakomana waDhavhidha, Mwari wakaita sungano naDhavhidha. Chandoda kuti ubate pandiri kupedza ndechekuti Mwari unokoshesa sungano, uye Mwari unorangarira sungano. Ukama hwedu naMwari hwakavakwa neropa resungano idzva. Tinonamata Mwari achitigamuchira nokuda kweropa resungano. VaExodus chapter number 2 verse 23 kusvika pa25 inoti iyo, Exodus 2 verse 23 to 25 inoti, zvino mazuva mazhinji akati apfuura, mambo weIjipita akafa, vana vaIsraeri vakagomera nokuda kwouranda hwavo. Kudanidzira kwavo kukasvika kuna Jehovha nokuda kwouranda. Mwari akanzwa kugomba kwavo. Mwari akarangarira sungano yake naAbhurahama, naIsaka naJakobhe. Mwari akavona vanhu vaIsraeri, Mwari akavarangarira. Mwari akavavona, Mwari akavarangarira. Rechirungu roti Mwari akavatarira. Mwari akavatarira. Mwari akavanzwa, Mwari akavarangarira. Chii chaita kuti Mwari avatarire? Bhaibheri inoti vari kuchema nokuda kwouranda, vari kuchema nokuda kwokushungurudzwa, vari kuchema nokuda kwokutambudzwa. Kuchema kwavo kukasvika kuna Jehovha, asi chakasimudza Mwari kuti atume Mozisi, chakasimudza Mwari kuti apindire, chakasimudza Mwari kuti apindure kuchema kwavo hakusi kuchema kwavo. Mwari wakarangarira sungano yaakaita naAbhurahama. Vari kuchema, Mwari hatarisi misodzi yavo, unotarisa sungano. Wakarangarira sungano yaakaita naIsaac, akarangarira sungano yakaita naJakobho. Vana baba nana mai, Mwari wedu unorangarira sungano. Mwari wedu unotitarira nokuda kwesungano. Pasi pesungano idzva tasiyana naIsraeri yedu, isungano yaMwari naJesu Kristu anotireverera, isungano yaMwari yaakaita naJesu based on his blood, yakasiliwa neropa rake. Patinochema kuna Mwari, Mwari unotinzwa, not because we are righteous, asi nekuda kweropa resungano. Patinochema kuna Mwari, Mwari unotinzwa. Patinonamata, Mwari unotinzwa nekuda kweropa resungano. Patinorwa hondo dzichirwa nesu, Jehovha unosimuka kuzotirwira nekuda kweropa resungano. Patinochema, Mwari unopindura minamato yedu yatinonamata nekuda kweropa resungano. Mwari unotiropafadza, kwete nemhaka yekuti tiri vanhu vakarurama kana tiri vatsvene, asi nekuda kweropa resungano. Ropa raJesu rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbheri. Ropa resungano iyi rinotaura kuregererwa kwezvivi. Jesu unoti iri iropa rangu resungano idzva rinodeurirwa kuregererwa kwezvivi zvavazhinji.
iri iropa resungano idzva rinogadzira ukama hwomunhu naMwari. Iri iropa resungano idzva rinotaura kugamuchirwa naMwari. Musungano yeropa tinogamuchirwa. Musungano iyi yeropa raJesu tinoregererwa. Musungano yeropa raJesu tinorwirwa, tinoprotektwa naMwari. Musungano yeropa raJesu tikachemera kuporeswa tinorapwa nekuda kwesungano. Chikurukuru nekuda kweropa resungano tinoyananiswa naMwari. Bhuku inoti uyo asina kuziva chivi, kuna vaKorinto wechipiri chapter 2 verse 21, chapter 5 verse 21, uyo usina kuziva chivi Mwari wakamuita chivi paakatakura zvivi zvedu kuti isu vatadzi tive kururama kwaMwari noda kururama kwake. Inopfuura mberi ichiti Mwari wakanga ari muna Jesu pamuchinjikwa achiyananisa nyika naye asingaiverengeri zvakaipa zvayo. Nekuda kwei? Nokuda kweropa resungano idzva rakadeuka. Gamuchira Jesu mangwanani anhasi. Tendeuka ugamuchire Jesu. Ropa rake rikuyananise naMwari. Ropa rake rikuunzire maropafadzo esungano. Ropa uve a partaker of this grace. Uve uregerwe zvivi, uyananiswe naMwari, uve neukama naMwari, ufambe naMwari, uchengetwe naMwari, uregerwe zvakaipa zvako. Kana ukafa usangane naMwari wako, upinde denga. Paunonamata Mwari akunzwe, akuone. Noda kweropa raJesu, ropa resungano. Gamuchira Jesu upinde musungano. Vaimbi vakaimba usaputsa sungano. Varume musaputsa sungano, nokuti sungano iyi ndeyaMwari, yakasimbiswa neropa raJesu rakayerera. Ropa romuchinjikwa, ropa renyasha rakadeukira kuregerwa kwezvivi, rakadeukira kugamuchira kwavatadzi vanotendeuka, rakadeukira kuti iwe neni tiyananiswe naMwari. Mwari ngaakurangarire, Mwari ngaakuropafadze, akuite zvakanaka. Ndinamate. Baba vedu, ndinokutendai mangwanani ano neshoko ramandipa randagoverana nevanhu venyu, shoko resungano yeropa, shoko reropa resungano. Komborerai vateereri, umwe nomwe anzwa shoko iri, Mweya Mutsvene ngaamuteverere, Mweya Mutsvene apinde mukati make, Mweya Mutsvene amukovere kuchiedza, amuburitse murima, Mweya Mutsvene amuburitse murufu, amupinze muupenyu, Mweya Mutsvene amuburitse muumambo waSatani, apinde muumambo waMwari. Nekuda kweropa rakadeuka, imi makataura kuIjipita, kana ndaona ropa ndinopfuura. Ropa raJesu ngarisaswe muhana dzavanhu venyu. Vaya vanokutendai vachengetedzwe pasi paro, vasingakutendei vakweverwe kuruponeso. Komborerai vateereri, ponesai mweya vakarashika, simbisai vasina simba, ipai tariro kune vasina, mufaro kune vasina mufaro, ruponeso kune vasina kuponeswa. Murangarire nyika yeZimbabwe, muipe rugare, muipe mufaro, muipe kusimuka nokubudirira. Muropafadze hurumende yedu, muropafadze vanhu vedu, muropafadze ikonomi yeZimbabwe, pfuma yeZimbabwe, vanhu vaitirwe zvakanaka. Mufaro weZimbabwe uonekwe, kururama kutonge mukati menyika yedu, nomweya waMwari ubate ushe. Noda kweropa rakayerera muzita raJesu Kristu. Amen.